Right mambo ndadzoka naso. Madzoka mudhara. Yeah, nhengo yangu yakaita zvakanaka makandibatsira zviko. Chimaka paya muchitaura nyaya yekuti mushini yenyu mawasi kubata. Ichokwadi ichocho ma. Ndakandichita mushini yenyu kubata imi ndadzimai venyu. Mukadzi nimi makarora pachipiri. Ndiye ndakati nini ndiyakuita senenge yenyu kubaka. Apa yakubaka here nhengo yenyu. Makabatsira mambo wangu wakumira asi ndauya nemudzimai wangu ndiye uya ari apa. Ndiwe amai awa ndiye mukadzi wechipiri. Ndiwe mukadzi wangu wechipiri uyu. Amai imimi ndimenge makagadzira murume uyu. Munoti kudini hazvo nekuti ndinenge yamutsvene ndo zvavakanditaura kuti imimi ndimi poison makagadzira murume uyu. Ndati mutauro kuti chinga makagadzira murume uyu muchii chaita kuti murume uyu ndingakerekedze kumira kwamakore anopfuura 20 years. Murume uyu chandakamugadzirira inyaya yekuti anga aine mumwe mukadzi paakandiroora. Saka inini mukadzi wake anga asingadi. Akamuda imimi ngemaisasi ati mudana murume uyu. Anga akandinepera. Akakunyepera kuti chii? Ndandina mukadzi. Ndozvamamutaura mudhara. Saka imi masvika ikoko pamwana nako ine mukadzi. Saka ndakakumukaurisawo. Wati imi nhengo kwamuri imi yaimbomira pakutanga. Yaimira. Ndaisunungura pana ndakasunga paya yaimira. Ndike ndaona kuti akubuda ndaisunga futi. Apa imi kwamuri kwachakuyaita tenge akusamira chii chinhu chakaitika. Ndakaenda kuna mbuya wangu inini ndiwo akandibatsira nezvinhu zvandakagadzira kuti isamire nekuti mukadzi wakaitondibowa. Ukunza mudhara. Ichokwadi mambo wangu. Alright. Iyo nyaya iyo mudhara isiyo nyaya hombe yandaitira kuti muine mukadzi uyu. Ndotenda. Paya ndakataura ndakati muri kuziva here imimi kuti chiri kuuraya vana vomwana wenyu uyu chii makati hamusi kuziva. Komana nayo shamwari. Ichokwadi mambo. Ndakakubvunzai ndakati wari makore mangani usina mwana wari makore mangani? Zvinezvi ndane 11 years man. 11 years. Sure. Mimba dzichibata dzichibva. Dzichibva pagore dzinogona kubata katatu but dzese dzinobva. Watichi? Katatu pagore dzinobva dzese. Unza tira. Ya. Unza pagore anzonobata mimba nhatu. Dzese dzichibva. Kana kuzvara mwana asina kusvika achifa. Right. Asi nyaya hombe ngiri pandamudinisa ndeyekuti amai vake uyu havasi kutonga ine musha. Ndiani wako mudhara? Mwana wangu. Ndio mwana wamai avo? Kwete. Mwana wemudzimai wangu wokutanga akashaya. Mukuru akashaya. Akafa nenzira yakanaka here mudzimai? Mudzimai wangu akafa nenzira yake yakanaka. Ndinofunga munofunga kuti nzira yakanaka because akarwara handizvo. Ndotenda. Asi tichazokudza chakaura yamukadzi uyu. Asi iyo haisiyo nyaya hombe ndeyekuti uyu mukadzi uyu. Ndotenda. Anofanira akudze chokwadi panyaya dzake dzaakapiwa nambuya vake vakabereka baba vake. Vane zvavakamupa uyu zvinosanganisira jira negumbezi. Jira chari negumbezi. Mugamutaura zviri kuita kuti ari kupika akapfuka vamupa gumbezi apakafuka jira iro achipikira mhuri yenyu imimi. Noti mundudze nhasi kuti vana vakaberekwa nemwana vari kupi paakaberekwa iye nemukadzi wenyu akafa. Mukadzi wenyu akafa aisiya vana vangari? Akasiya vana vatatu. Mumwe vana vomukadzi wenyu imimi amai uyu vari kupi? Vakashaya. Vakashayika? Vakashayika. Chichakavauraya? Vakafawo netsaona. Tsaona ipi? Tsaona yekuenda mumvura here? Tsaona yemotikari here? Tsaona yekurumwa nenyoka here? Vakafa mazuva akasiyana-siyana ndeyekutsikwa nemota. Watsikwa nemota? Ndiye iwewo wani chete asara. Vari vairi watsikwa nemota? Asi panguva dzakasiyana? Panguva dzakasiyana. Matsvagiro kuti chii chikiitika? Ndaisati ndatouya tsanga. Achirari mudhara uyu pachake futi ane utsotsi waainawo. Hana yake cheche kutorwa kuratidza kuti ane mushonga waainawo. Ndichanisa kutaura nyaya yake zvakanaka mudhara. Mukadzi haana akikumira mushe but iye mudhara kuti ane dzake nyaya. Vese vari vaviri. Zvokuti uyu mudhara airidza n'anga pamba achiita zvaaita pamba. Zvichireva kuti baba wake vakagadzira futi musha. Saka nyaya yekufa kuri kuita vana vako yekumakore tinowana kupomedzera amai wakawa ndizvo zvavari kuita but baba wako futi ane chekuita. Ndekumunhu akadedza pamba akagadzira zvaakagadzira akasiya adyara mushonga akasiya adyara nemapanga tuwa adyara pamba. Asi izvi zvakaitwa amai vake venguva chiripo uye anoondedza zenyaya unoenda Ndotenda mama. Ndasina chiro chitokafambidza munzvimbo unobata kuti mudhara wako kakawandisa. Unoda hana yake iri unochekerese hana yake iri kurosa. Handizivi mama. Chakuchekesera nyaya yake. Chaichekesa. Asi unofanira kutaura zvakanaka. Iye aripo. Mudhara wakaanza nyaya dzake.
Amai mimi chichinetika pamuri. Papi. Iwa right. Chinoitika nenyaya yeyi. Chikupa kuti youraiwa vana uchi. Ndewangu ere handina basa nawo ndaita kuti vanotora nhaka yemurume wangu. Ufishi ndindatoshanda zvinhu zvacho ndindazoshanda. Mai wavo vakafa kare kare vasina chavakambosiya. Kunyaza mai wavo? Ndikuzinzwa mama. Hanzi mai vangu vakafa pasina chaimboitwa pamusha saka pfuma yese inoreva ivo nemhuri yavo. Inoreva ivo? Saka ivo vadi akongoreva panongoreva vana. Vava vana vangana vanoti ndaureva namba chikane musoro chavo chakunakiziva. Handichatozive mama. Kuna mai avati? Saka alright, imimi pakuveya kwemimimi. Chii chamakasirwa imi nambuya venyu? Mbuya wangu havana kundisiyira zvinhu zvakawanda. Vakangondisiyira jira handitozivi kuti jira racho rinoshandei. Pamwe pacho ndoita kunge zvekurota ndichitoita ndichita zvinhu. Muchirota mutazi? Amai vanopfugama pajira iroro. Kana ndichitofamba kutoti henyu mandibatikidza nhasi. Kana ndichifamba ndinopfeka jira reretsoka kuti musaone zvandichitaura. Ndinotopfeka jira reretsoka kusasi kwangu kuti musaone kuti musandione pamunoita haminoti nhasi mandigona sei. Saka munofamba muri vangani? Kana ndichifamba kuvaprofita kana kun'anga ndinotopfeka jira reretsoka kusapati kwakamubatwa nesinza mai. Handisati ndambonzwa nezvavo sinzi mupe. Zviri kutondityisa kuti vaizviita sei. Kwandiri vanorakidza rudo risingaiti asi ndiri kutonzwa kuti mabasa avo akanyangara. Avo ndiani vapa uyo? Vari kupedzera avo madzimai avo. Ndiye mukadzi akarufura mwana Mati? Ndine mukadzi wavo ava. Ndiyo nombele upera mushonga wakadai? Iyo nhungu Makatibatsira iyoyo. kuti apa zvinogona kungoitika futi ndikutotya pakakuti. Mati nhumbu iyi yakabatsirwa nanuti bati? Namambo Mutizi. Yaane mwedzi mingani? So far ine 5 months. Ndiyo nombele yapasa mazuva yako zama kuya mai namdara? Ichokwadi mambo. Uchiti iyaya ibata yapasa yasifana kubva? Ende mwaka wacho ndiri kutoona wadarika. Chokwadi. Zvakawa. Avo ndiani achiita wakakutora? Muti kudiya mai nenyaya yekutaura? Inini ndatoshamisika nokuti mai ava vakatombondinongedza vachinditi izvoni ndimuri kuzoti vana vemwana wangu vari kufa nei. Saka ndiri kutoshamisika nhasi nyaya yacho ichitotaurika kuti ivo ndo vari kutoziva zvavo vari kuita. Nditoshamisika kuti nhaya mai sei muchindidaro munondivengerei kusvika pakadaro. Muchindinongedza zvinhu zvandisingaiti muchiziva nyaya dzenyu zvenyu. Komaidi ngogara mangondibudira pachenda taingofamba inga ndakakudza kuti kana muchida kufamba kwese kwamunoda tinongoenda. Pamaifamba makambofambawo here nemurume wenyu. Ini handikwanise kupinda nyaya dzemusha menyu asi ndakutorwadza kuti nhasi ndimuri kuuraya vana vemwana wangu. Paipa ndovenga mukwasha wangu ndakamuvengerei. Nditotiwo mwana wangu awana muchengeti. Mouya munditira mashure akadai. Nguva yareba mai muchinditi yowe mwana wenyu haazvari anongoita mimba dzichibva yowe anongozvara magava mwedzi ayo handisati ambobata mwana pano. Handichengeti handigari naye pano papangu pano nekuti haazvari vana vanobatika. Asi munokuziya nyaya dzenyu. Mbozota mai mune mwoyo wakaoma kudaro ini. Inguva refu chaiyo muchigara makandinongedza muchinditukira mwana wangu nezvangu zvandisingaiti zvandisingatozivi. Handina mbovhera ndakabata mushonga upenyu hwangu ini. Kana chifumura chacho handichizivi but unhu hwenyu hwatondirwadza kubva nhasi. Aiwa mai kana muri mumwe munhu ane dzinoshanda kana muri mumwe munhu akakwana chaiko chaiko. Garai matotaura mashoko enyu amakagara muchinditaura munozoti hapana chinhu chinorwadza sekuti ndinonzi ndodya vana vemwana wangu. Muchiziva kuti muri kuurayira vana murume wenyu vana vake nekuda kweunhu hwenyu zvinokutaura mimba chingodzi chingopera. Ndinganakidzwa mwana wangu bhora anoita mai makashata imi vasinangomira zvakanaka. Mune muda kuedza kuti amunangomira zvakanaka kodai tisina kuya pano kana masizvitaura nhasi pese pamaituka mwana wangu apa ndoma kuti ngotenda izvezvi pese hapana paimbobatwa amai avo hapana kana paimbobatwa kana dzaimbopera mimba amai makashata amai makashata amai makashata musafudaro makashata ndakavakuudzai imi makashata ndaikuudzai ndichikuudzai zvese nezvamama pamwe vangosirowo amufariri kana kuti ndibatiwo kana pamwe chizva vakasirowo pamwe mese vasingazivo muri mese mune muchirongaronge cheni muri mese ni
Rishavera Unichazokupedzera mudhara. Ndakaona zvinyanyoramba zvinhu mese ndichakutemai nedemo mese. Vanzokwenda kuona ndiberekere panyika kana apa zvino zvitoita ambuya ndo vanenge zvamaitaura pai muchiti hey amai ambuya amai vakadzi wako tarisai muone zvakuitika. Vamwe vakangozvipiwo vari pamusoro sorry baba muri kutiwo chini nyaya nemudzimai wenyu kune mudzimai wenyu? Hai, ni mukadzi wangu ndomuda. Asi mafurirwa akaunzi mutauro ndomuda? Handatombofurira nokuti zvimwe zvacho vanenge riri shava ravakasirwa vachiri vadiki vasingaroshanda kumusha kwedu. Ko imimi ndikumborobvunza mama makagadzirwa nhengo yenyu kuti isamire, muri kunzwa sei? Mukuramba muchivada here? Inini ndikuramba ndichivada sezvo nhengo yangu yakushanda. Akadyiswa mudhara akadyiswa akadyiswa mudhara akadyiswa ada kutorudzwa. Hanzi makadyiswa hanzi kudyiswa rudo zve pane munhu asingadyiswa. Kana iwe mwana wangu ndosaka kana mwana wangu unogona bati muchifarira here kuti tisabate mwana? Hamudi vazukuru. Alright, kopa kubviswa kwenhumbu dzemwana wenyu muri kufila sei? Apo zvinhu zvakangoitikawo ndosaka tauyo kwamambo kuno kuti vatigadzise nyaya upenyu tifambidzane. Mama muri kuti chiyo kune murora wenyu? Ndatotaura kudai kuti ndeifamba kuti wasandibati ngachitondiregerera ndatoo munhu kwaye hamhenu kana zvikagona kuti mambo wacho watibviso shaira chero. Munzwawo tsitsi? Ndakutonzwa tsitsi zvo ipapo.